Maartist boy. Uwakwani. Aiwa bo mfana wangu. Aisi. Unasi tine newcomer. Unonzi ani kumfesi wangu? Ngoma chakuti chakuti ndokuna. Aiwa nsutaura newe wewe. Utaura uyo. Akasunga bvudzi. Ndinonzi King Elaya, the greatest. Ya iwe mfana iwe nyaya yekuda kudhomoka dhomoka ndiyo ichaita kuti upere fast iyoyo. Andipere andina ponji. Right. Nhasi panapa tine kamusangano kedu anditi. Hameno kuti vamwe muri kukada here uko. Tinokada zvedu takazomba. Right. King Elaya. Vanhu vaive vaida kuti tisaite musangano vaive nhasi tovaudza kuti chii? Zvakadhakwa zvakarukutika. Ya good. Right. Iwe munyuka mati muchimbotiitira munamato musangano wedu uchitanga iwe. Be with me but in heaven. I believe there's nobody like you. Ko ndokunamata kwacho? Aiwo kwaunobva kunenge kune kune basa iwe. Right. Maartist ndoda kuti mundiudze nhasi kuti pamunenge muchirarama paipe munenge muchidyei. Isusu tinorarama nenyama. Wo. Ko iwewe? Chikafu chandarutsa indogona nguchidzosa. Elaya nhasi tinewe mufesi wangu uri newcomer. Mbotiudza kuti sei vanhu vachitaura kuti mamwe hanzi hey hatiteerere zimudhanzo. Hanzi hatiteerere dhanzo musambo wemapenzi. Okay saka unochiwo nemunhu anokuvenga iwewe. Munhu wese anovenga King Elaya ndomupa zita. Takumuti chimutuwana. Ya rega vamwe vazokuti hanzi une dzungu. Dzungu rinopera rabiwa. Maiginya. Ya iwe mfana pisu sangodairire iwe ukuzvinza. Ukawanza laba laba tokushaka. Elaya ndiudzire mfana iwe kuti zvaari kutaura zvakaita sei? Zvakadhakwa. Ya unonzi ani kumufesi wangu? Tegamani. Mazuva anoenda akutamba wega kudai so. Vekutamba navo ndakachinja nekuti ndakaona kuti ndindokumhanya losi. Saka ukazobva sei ikoko? Ndakazongotama handina kunyengerera. Ya ini ndinavo vanodaro kunoku saka ndoita sei mai masahwira mai. Kana wakadaro usahwira wacho nedemo chingogara wautema. Ko mukomana anga ari apa usingabvudza enda kupi? Iwe pisi dedza mukomana aenda uko. Elaya. Ya ndozvandokudira zvokuti unobvuma kutumiwa kana tiri pamusangano izvozvo. Right, Elaya wadzoka tiudze kuti kana vanhu vasina kunzwisisa musangano unopera nguwai. Three boys. Ya unoziva iwewe vamwe vese vakapusa vaudze kuti vachaita sei. Vachapepuka pachigaro ndagadzwa. Ya koyo mfana wangu mbotipa katinzi. Ndo akunzanzi wakavengwa kuraini kochiko. Ndinoita yavasingambofarire. Right, Elaya kwenyu kundakanzi ananzi kune vaida kumisa dhanso kwako zvakazofamba seiko paipa? Zvakadhakwa zvakarukutika. Okay, Elaya watisati taenda tiudze kuti pawabuda paunga waenda kupi? Ipapo ndanga ndichitongotenderera. Tisati taenda ndoda kuti mese muudze vanhu mazita enyu handiti? Iwe unonzi ani iwewe? King Elaya. Ko iwewe? Tegamani. Ko iwewe? Platinum Beast. Ko idzo dzaa dzakanyarara pese apa ndodzinonzi ani iwe? Dzinonzi ani iwewe? Mana tive ngoma Unobva kupi? Chimukoma vabuda nekutepeni Alright, bo.